Kwedu mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rochishanu mwedzi uno waGunyana rikati tandire tiri kweduno kwaMutoko. Ipapa wanhu maMutoko vari kurwadziwa fani nokusaika kuri kuita mvura, asi zviri pachena kuti sei, nokuti dhamu ronyadire chiribe mvura. Kureketa kuno wanhu vari kundoti ikauya weiboya, asi dzimwe nguva panenge paribe. Nhamo yekuHarare iyi yazosvika medu muno maMutoko manje zvaakurwadza. Vari kumamisha chaiko vane migodhi yavo vanenge vatori nani. Tiri kufara kunyepa yekuti zuva rochi18 mwedzi uno svikira zuva rochi20 mwedzi uno pachipatara paMutoko panenge pari kubayiwa wanhu mushonga wekudzivirira chirwere chokuzvimba kwemakumbo, elephantiasis pachirungu. Kwai wanhu goitai tusvinu muuye mubayiwe, nokutoti anenge arumiwa noumhutu huno chirwere ichi haidi unoita kuzvidemba, nokutoti chinobva chazvimbisa zvese makumbo. Paurumiwa pese paakutozvimba kukuritsa. Asi tiri kufara pokare kuti zuva ramangwana kwai ndo zuva rokugumisira panenge paine wanhu vari kuita zvokuringa wanhu maziso kuti vazive kuti maziso yakaita sei. Zviri kuitiwa pachena. Endaipo pachipatara paMutokopo mugoringiwa maziso kuti zviite zvisvinu. Kumudze kwaino kanzuro yokumudze tiri kutsvaka munhu ano mari awake muzinda wemagirosa wemasitoro, shopping mall pachirungu. Kwai tiri kuda kumupa mahekite 3 ovhu okuti aite izvozvo. Kunorekai tione kuti mbananiko wachazviita, kubva kuenda kwakaita ana Madzeka kunyika dzimu. Henoti kweduno kuchaita anani wachazvikona izvi. Rekai tirambe takaparinga, tinenge tikunyepai kana tazoziva kuti mbani azopuwa basa romo. Nyasi paburika vhidhiyo padandemutande. Uyu mukuru wowanhu wakawira sununguko Douglas Mahiya ari kubuda pachena achipaumba achitoreketa chekubvuma mhosva yekuti wakaita zvinhu zvakanyangaritsa pagore ra2008 wachida kubenutsa Mugabe muofisi, achireketa kutoti kwai ZANU-PF ndo yega ine mvumo yekutonga nokuti ndo yega yakahwira sununguko. Varume aidi rekai tirambe takazviringa izvi, asi rimwe zuva pachamhanyiwa chete. Ota Magaya anota kureketa kuno kwai agopuwa basa rokuti ndiye aite kutakura nomanyarano zvimwe zvakadandando zvomuguta rochitungwiza. Wakomana zvachembi yedu idi anoramba achindoti ndini ndakazviita kuzvinotera chaiko. Ipapa apa agotoreketai kuti ndiri kutofunga ipapa kuti ndichachaja mari shoma shoma yokuti vanhu vakwanise kubhadhara mari. Zviri kuitika zvekuti vanhu vanochajiwa mazuku mari wachireka kuzobhadhara. Mabuja rekai tiparambe takaparinga apa. Andoimbisa kuti kuno vamwe vanenge vachiwana zvinhu zvizvi mahara waribe kubhadhara mari. Wakadai Chembere noHarawa dziya dzaapa mujandirere. Rekai tizvione izvozvo kuti zvinoitika chere kana kuti zvinodini. Pokare kuti agoripuwa sei basaro zviribe kuburika pachena. Rekai tigoramba takazviringa. Kudare roparamende ziyambi agoita kuramba chaiko kuti guta roBulawayo rakaita kuvhiringidziwa nokusaika kwemvura. Agotoreketa kuti mvura iri kusaika muguta, asi mhosva bayo kuti madhamu aribe mvura, asi kwai nyaya yekutoti pombi dzavo dzadzo kare dzichakona pakusimudza kupomba mvura kuti guta rese riboye mvura. Ndo manyepo kaya, ndo kupwita kawo. Izvozvi zvinoita kurwadza fani. Ari kukangamwa kuti madhamu mairi chaiwo anopa mvura kugutari akatobisiwa unza achiripoba, achiribe mvura kana mbichana. Kuno zvinotekaira sei ipapo. Ticharamba hedu takaparinga. Anonzi Ezekiel Chiradza ana makore 35 anosenza samahobho kuguta roBedbridge aburitsiwa nobhero kureketa kuno. Agonzi ari kuita mhosva
yokuti agoburika achimba hache kuti Mnangagwa atadza kutungamira haapwanya bhogobhogo zviya zvakuimbiwa nevamwe vafana zvakada kudando ndo zvaanga achimba. Kuno akabva abatiwa akanzi taakusunga nokuti uri kushora mutungamiri wenyika wakomana imi. Zvakaita kuoma chaiko. Tiri kumatariko, umwe wevanhu vari kunzi ndo wakabira bhazi roBlue Circle mwedzi wakakunguru agopuwa makore chaiwo masvino kugara mujere 24. Apa iye munhu ano makore 26. Ashton Siziva achatomugara kana akachengetiwa naye awe zvokupfuura makore 100. Anotosvika azoburika ano makore 110 chaiwo pachirungu. Ndozvisvino izvi. Dai vachidari kuvanhu vese vanobira nyika mari zvaitekaira fani. Kuno matsotsi agonzi agoenda kunomwe imba yoFawcett, kambani yana mahobho iya, kwaye wakatora hawo kunokora kumora wamora ikweyo zviuru 110 $110,000 pachirungu. Pabodzi bono mamiriyoni omarandi, miriyoni ribodzi nozviuru 200 1.2 million rand pachirungu. Mabuja pakanyangariwa apa. Wari kufungidzira mapurisa kuti kwauya vanhu 5 wakaita basa iroro. Pakanyangara. Asi sekuziva kwenyu zvese zvinondoitika panenge paino mukati anenge atengesa tichazvingwa edu manje kokawo kwedu vanoziva kukuba vanhu chaizvo. Mapurisa aya kuita kutsvaka nyaya vanoziva kukuba usvikira wareketa nezvauri kuita zvese unoreketa zvese pakanyangara chaiko. Kuno vamwe vanoita zvokuferefeta zvirwere vanonzi muzvinafundo Simon Mikwembi nevabi yavo waburika ivo vachireketa kuti takona kuona mushonga unokona kurapa chirwere chogomarara chopaganda, skin cancer. Rekai tizvione kuti zvichokwadi chere kana kuti zvinenge zvidini. Kai tisanorowa manja kuti vari kuita zvino kana chiri chokwadi. Tiri kundoimba kuti zvibodzi bani zvakareketiwa noHiti mazuva aya wachiti isusu tatoda kugadzira mavhendireta ekuti vanhu vafeme zvakanaka munguva dzihwamupengo, asi tiribe kuzomboona kana chibodzi. Great Zimbabwe University ipapa iri kuita kuvhundutsa vanhu chaiko nokuvhiringidza kudzinga vanhu mudzimba dzavari kugara kwairi kuita. Vanhu ava vanhu vamwe vaishanda kukambani yakazenge yatoriwa iya Shabani Mashawa Mine. Kuno pakanyangara mabuja. Unobva waona kuti idi munyika medu tinodombwerana batsitsi. Totoita kuda kupondana chaiko kuti zviite zvisvino zvinakidze heno kuti zvinombotekaira sei. Ticharamba takaparinga ipapo. Kuudza ikadzombe agonzi arive mhosva pamhosva dzaaipuwa kuramba tichitenda izvi ndo zvisvino. Anga ari kanzura CCC akazobisiwa mazuva azopinziwa iyo ana mafume wavo. Kwaina Chabangu zvinhu zviri kukonzeresa kuti guta roBulawayo risaibudiriro inyaya yekutoti vanhu vari kupuwa mabasa vari kudya mari. Agoreketai kutoti makore 30 apfuura kambani dzaipuwa basa rokunadzira mugwagwa unobva Bulawayo uchienda kuNkai dzaireka kugoita basa. Ndosaka mugwagwa uribe unobva waita kuona kuti uyu kawo aida anotoda kurutsisiwa chaiko. Rekai tirambe takazviringa hedu. Kufunga kuti aiwa ari kuramba achindoisa mari panzvimbo ibodzi paribe chiri kuitika mbani. Ndiye anoda kupuwa mhosva iye nekutoti kaari kurambira achiisa mari ipapo. Aiwa ari kudaba izvozvo. Wakomana pakanyangara apo. Chikwata chomutambo yokupfuura nomusewe achari pachirungu chakatora mhenduro yondarira. Kuramba tichizvitenda tichiti makorokoto wakatamba mutambo yawo kuNamibia.
Uku kuAmerica tapuwana She Makarau ari kuwaratidza makarau masvinu ipapa agotonzi ano zuva rakatenziwa iye zuva rochitatu mwedzi uno. Kwairato zuva kuguta roHobbs kuNew Mexico, kwairato zuva rinozivikanwa sokuti tapuwana She Makarau Day. Tikuri muroera manja ndokuita tuzvinuku zvatipa kuti tibva tade kuenda koringa dziri pasi rese. Tandira muSouth Africa, bazi rinoita zvobvunzo ikweyo yoapwere umalusi waagoreketayo kutoti isu tiri bezvikoro zvinofunda zviri padandemutande zvatiri kuziva zvatinopa mapepa okuti zviri kuita sei. Wakomana zvavhundutsa vamwe, rekai tigoona kuti zvinopera papi izvozvi. Wachena washanu waripo ipapa nonyaya yekubatiwa wari kunhadzira zvinodhaka zvinodhura zvoCrystal meth. Kwaipapa wachiripo panyaya yawo. Wamwe wagotoreketa kuti AfriForum ndio imwe ino mumwe wacho haripo ipapo. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei izvozvo. Ticharamba hedu takandoringa tinenge tichindokunyepai. Kwai maJeremani aritokwena mhuno kasiyamwa kutoti Britain dai yasimbirira kuramba dhiri rayange yaita noRwanda riya nokutoti wada kutoritorawo ndiwo kuiriita rawo. Yei idi pabva gondo zizima ndo chaizvo chaizvo akiitika izvi. Tikaiti zvoone kuti zvinopera mushechere izvozvi. Watungamiri wenyika dzomuAfrica unosvika 53 53 pachirungu wari kuChina kumusangano noChina wagonzi noChina tichakupai mese mabhirioni 50 noribodzi 51 billion kuti muite kupfumvura. Kwai noChina toda kunhadzira mabasa anopfuura miriyoni. Wari wamanja urimo wakuru wamanja chaiko chaiko kusvinu. Rekai tigozviona kuti zvinoperera papi izvo. Pasi rese riri kurwadziwa nokuchema nokusaika kwaRebecca Cheptegei watagokunyepai mazuva mairi apfuura kuti akanga apisiwa noparafini nopeturu noaidana naye. Pakanyangarisa wakomana, wapweredza tionherera kudari kureketa kuno zvakaoma izvi. Tikuti mweya wache dai wazorora murugare. Apa mukarikidzwa karipo ipapa Teboko Letsile waratidza kuti yewo munondoita henyu asi inini ndiri kumberi kwenyu. Nyasi abva aita kuita kuhina mukombe iko Diamond League iri kuitiwa kuZurich. Tiri kuzvitenda tikuti dai zvaramba zvakadando zvirambe zvichienderera mberi. Tiri ipapo mabuja rekai tichigumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onawo.